Ndoda kukutora, ndoku introducer kuma cousins. Vana mbokuponza kuma family functions. Hanzi aripi murora. Na chicken. Nzo hasinda mesisha ngarukurwara udamare mapirits. Amare mapirits. Yeah. Udamare kurukwa musurongo wakulala. Doruko? Yeah. Saudoruko mari. So costa 50 years ya. Enozarinja utaura. Kana nasino kwanza shit. Alright, it's too bold boys. Mina ngokava sikuti uri wangu hapana. Plus you know that I love you. Ndokutrace no love baby. Anokuziya ka baby kuti ndechibaba wese. Awakudila na hasla chete baby ga. Zvakuti zvikuri down satokuchi wese. Nyeso kutaura baby ga chima lighters wese. Unongoziwa hasla kuti ayo hazoshaya plan. Washikira. Usazofunduka zikama hakumba dimota kana ndege kuswika ikoko we teleport ne split second itengeta passport imi majaira transport ngaba ndakuratita sitata guru Einstein theory ya relativity Isaac Newton akati utasha gravity panjembo anenge arity saka kuti tiende uri kudei taura ndokupei usazoti suvari no buda unatisekesa na Galileo Galilei ndicha kutora tenda tese ku area 51 ndokuratiza ini shamkumrangu anondipa mari kuti wakoyo anondipa mari shaizvo zvidanoti uri kwamusoro kuti wakoyo diki zvamuri kutaurirana shalo ini wangu shamwari anotondipa mari yakawandisa kutaka 1 per week ndinopiwa mari everyday mbori mari iko yawapiwa yacho uri kuti ndiitira mari mirawo nemai manje ari kutosvike zvezvo ari kupika ndakasike katimuone imbodzikama imboiza shamwari medza firiji unomuona ari kuya mai manje anonoke ndatobva kutaura naye mai manje anosvika mai manje bhore getimuone yandisi wani zviriko zvimwe zvima extra kune vaimbi nemaekta mascientist nemadokta nevakagadzira Tesla saka ndopa muzinda pema extraterrestrial ndakambo invite vamwe kuZimbabwe vakanomara ku aerial kuti Kenzie, yes, can. Zicha ita kunye matrix saka ndinokumbira umbotanga waona matrix kana zvakuitika usavhunduke dzikama please